iwe yari dzokera zvakare ndiri kukunkai ikoko paka nkai sori zvenyu sekunhu kana ndadarika nekoka kungoda kungodya uchora nezvavo vakatanga kurwara muna Juni gore rakapera vachibva vakunetseka zvokuenda kuchimbuzi kusvika zvakunoitwa operation but hazvina kupera zvakaramba zvichingouya. Sabhuku vakakune nzvimbo inamatirwa vanhu vekuchechi mashoko anga achingobuda ndekuti baba vanofanira kuti vapupure but Sabhuku havana kupupura. Matauriro andakaita ini nekuziva zvimwe zvinhu ndakati bauchinyu baba venyu havana zvimwe zvavakaita here seushereketwa makambovaudza kuti vapupura zvika ndizvo titori nemuprofita kusvikira Sabhuku urwere hwakomba Sabhuku dumbu ranga rasvimba kudya kwacho nekumwa mvura zvanga zvisisaiti makumbo anga katozvimba zviye zvekutoti matrauzi chaicha kuti vapfeke avo avanopfeka vaikwanisa kusungiswa Zambia kumonera mucheka nokuti hembe dzavo dzanga dzisisaiti. Sabhuku vakazoshedza munhu 1 regerero kuvana vandinotungamirira. Ndinokumbira regerero remamwe masabhuku nokuti ndinogona kunge ndichitaura mashoko ekuti vanoshaya pokupinda vakanyara. Munhu uyu achibva aenda ikoko kungotonga kuti ndizosara ndine mashoko andiri kutaura inini ndinotoda musikana kuti pasta vakazoshandisa foni ichi nokuti mamwe masabhuku ese anogona kunyara ine noise mukugarisana dzimba dzakawanda dzaparara. Asi muvillage mangu munomu mudzambata tirove pakatsikatsika handiri yaiwe ndakumbira handiri yaiwe pinifo fana tusipekeshena mtiraima wakachwep sipinite wolomaiti tenyoroshi airi po rikiti Sabhuku zvikanzi muno munharaunda muvillage mangu munomu ndakatamba nemadzimai evaridzi vangani vanokwera kuita 9 amai. saka kuti ndizive nditori nevamwe nditori kuma 2 years navo asi handina kurwara ndine vamwe anokwenda kuita ivo 4 ndavo vandine nguva shoma ndakudanana navo asi vese ava takasvika pakusangana navo. Saka kuti nditange nyaya idzi ndinogona kuti kukanganisa nzvimbo kana kukanganisa chimiro chedu chese. Ndaona zvine kodzero kuti inini regai ndiende nezvangu ndakazviparira ndini ndega regai ndife. Chidanai mwana wangu mukomana mukuru panapa asvike panapa shisize mudzimai wangu asvike panapa pakazosvika nosvika kuma 7 vakundishedzai 1 by 1. So mukadzi waSabhuku ndiye akazonetsa achiti ndiri kukumbirisa kuti mundiudze kuti vakadzi ava ndevapi nokuti kana yamhosva isi beta tichege mari dzokubhadhara nokuti vakadzi ava tikataura kuti murume wenyu wamakaita naye zvinhu izvi ndiye ataura ari kupupura ivo havazorambi chikonzero anga chiziva kuti zvinhu zvatobuda kudhara zvikanzi izvozvo hazviiti naSabhuku. Sabhuku achibva ramba kutaura mazita evanhu. Sabhuku vakazobvunzwa kuri kuseni uri musi weSatadhi Sandi kuseni Sabhuku vanga vatotisiya izvo kutaura kuno kuSabhuku Sabhuku vakashayika vakafa but havana kutaura kuti munhu akandipa runyuka ndiani asi madzimai andikaganga nawo muvillage i9 pasta vataura naSabhuku vane recording vachibva vaita seina vachibva vasumuka nayo apo ende vakazozadzisa kuti mukadzi asvika nevana vasvika pakazoita vanhu vanosvika iwo 7 vakateerera nyaya iyi vachinzwa ndokuzoenda naye kune vamwe kuti ndo zviripo neveukama vachibva vaudzwa veukama vakati isusu honai zviri kuitika ndezvekuti munhu zvakaita akazviita ega iko zvinoziye afa tinogona kutosara panapaka vanhu tikasagarisana vanhu vakatukana dzimwe misha ikatoparara ichinzi uyu mukadzi uyu ndiye ari zvakaita naSabhuku misha ikatoparara but iye munhu afa. Isusu kana varamba kutaura Sabhuku ngativige munhu Sabhuku vakavigwa ende vanhu vakangomira ipapo. Asi nyaya iri muvillage manje ndiye kuti ndivanani 9 vakatamba naSabhuku ende vakomana vechidiki vese vane vanhu vaimbotamba naSabhuku zvezvo kungowirana zvezvo dzingori noise vakomana vasikunzwisa asi hapana kabuda ende vanhu vari kunetsa pasta machiti kwanzi imwe pasta imimi munogona kunge muchivanza makaudzwa Sabhuku ari kuti pasta ari kushedzera kuti inini handina chandakavanza zvose zvandakawana ndakaisa mufoni izvi inkai 0713 938 538 0713 938 538